1956 munyika yeguruve pamushauka namaibonde pamba pababadaswesi baba micho vakauya achibva muchiweshi vambogara pamba pabadaswesi 1952 53 54 55 ndibva vabva vadzonga 1956 achiimba iri kutumwa kumangwinjo kumanguwerere kuna maidhona ndiri kutumwa kumangwinjo kumakuwerere kuna maidhona ndiri kutumwa kumangwinjo kumakuwerere kuna maidhona 1956 vachidaro achi ndiri kutumwa kumangwinjo kumakuwerere kuna maidhona vakataura baba adaswesi vakuru mumisha yejerusarema vachiti ndanzina baba ndiende nditaure nemagombwe enyika ino, ndanzina baba ndiende nditaure nemidzimu yenyika ino. Zvino ndazwesi chiramba achanditevera taurira vana vako hapasawane mumwe chete anotevera kwandiri kuenda, nekuti anenge anditevera kwandiri kuenda richave gombwe. Ndichapinda mumazumba, ndichapinda mune mhondoro, ndichapinda mumasvikiro ndichitaura navo. Vachange vachiputa bute ndichange ndiri mubute iroro, vachange vachibata machira matema ndichabata machira matema iwayo, vachange vachibata machireretso ndichange ndiri pamachireretso iwayo. Asi vana vako vangavasanditeveri nokuti mwana achanditevera chave gombwe. Kana ndaenda kumakombwe ndadzoka ndaswesi uchazondibata pamusoro ini nemakombwe andinenge ndauya nawo. Kana ndisina kudzoka kuzobatwa pamusoro newe nokubabadzwa newe zvareva kuti vanditevera neniwo sitaverengwa kumakombwe. Zvakataurwa nababa micho 1956 pamba vadhaswesi pamuti wemushamba uvo pamba pawo paground panoshandirwa vanhu pai pedyo nemuti weMaharati. Gore iri handirikanganwi noti mubari wangu mupenyu nanhasi anotaura, madzimbuya angu vakachengeta micho vapenyu nhasi vanotaura kuti ndo chimiro ndo magariro akanga akaita ndo matauro akaita. Naiye wakaimba achiti kumakuwerere kumakuwerere kumangwinjo kuna maidhona, kumakuwerere kumakuwerere kumangwinjo kuna maidhona, kumangwinjo kuna maidhona we kumakuwerere. Zvaireveiko chiko chinonzi mangwinjo chichinonzi kumaidhona, kumakuwerere ndekupi? Waitaura achiti ndanzi nditaure nemakombwe, hana chingova, hana mutota, hana gumbochuma, ndanzi nditaure nana dumbu, ndiende ndikurukure navo, asi ndichaenda ndakabata nheko yavo yebute semabatiro vakaita.